Thank you very much for joining me here on the Ndini Baba Wako YouTube channel. You're watching Tsamba KuMwana Wangu and my name is Mr. Dobby. Ndini Baba Wako haikonotika kuna zvinotikisa zvese zvinototikao waona manje. On Tsamba KuMwana Wangu in the year of 2023 we are focusing on growth. Now this kind of growth that we're focusing on is not how old you have become, how many years you have lived. We're talking about personal development, you becoming better as a human being. That's where the focus is in 2023, and we're going to do the best that we can to write as many of these letters. Tsamba idzodzo dzinoonyora dzizhinji kwazvo kusvika munhu avandudzika, kusvika munhu apa chinzvimbo chiri nane chekunzwa kuti yeah, ndiri kunyatsa kurarama to the fullest of my potential. In these months of April, May and June, extensively we're going to look at how well you should look before others, which is important, very important. So before we go on with this particular video, here is a recap of what we spoke about in the last video. If you did not watch that video, I am encouraging you to go down on the videos below and find the video where we gave the introduction to grooming and etiquette. There is an important little exercise that we did then, where I asked you to rewind, go back in time and think about two incidents in your life. One of those incidences being an incident where you felt devastated, broken, and when you felt your confidence was totally shattered because your grooming was not on point. And another of those incidents is when pawakanyatsonzwa kuti ntini chamangwiza chaicho nekuda kwokuti grooming yako yakanga iri panzvimbo yayo chaiyo. Now we did this little exercise so that we bring you into the same space, kuti unyatsa kuya panzvimbo chaipo unyatse kubata zvidzidzo zvacho, nekuda kuti ini ndine kutenda kwekuti a human being learns best not by being told but by experiencing the consequences of their thoughts and actions. Hence that's the reason why I asked you kuti umboriwinda, umbodzokera back uchimboona pawaka experience ma consequences of your thoughts and actions as regards to grooming, as regards to etiquette. Now in this video we are going to be talking about perspective. Maonero kana kuti maonerwo aunoitwa nevamwe kunze uko. Chikonzero netoda kutaura pamusoro perspective inyaya yekuti vanhu vachikutarisa, vanhu vachikuona vane zvinopinda mumusoro mavo zvichienderana maringe nemapfekero awakaita nemataridzikire auri kuita. Your outlook will give people certain perceptions. Pane dzimwe nguva dzataka misrepresentwa about who we really are nekuda kwemapfekero atataita kana matsvimbiro atatakaita. Pane pamwe pekuti vanhu vakakuona sekunge uri munhu mukuru chaizvo, vari very important, this is an important human being. Iwo usiri pachikero chakanyanya kudaro, uri pachikero chezasi, asi vanhu vakaona kudaro nekuda kwokuti wanga wakanyatsa kuchena, wakabata mucheno haikona. Kwakuzoitawo pamwe pekuti vanhu vanogona kunge vakakudzikisira utori munhu wepamusoro, asi vanhu vokuzvidza vokudzikisira pasi, kwete nekuda kwokuti watadza kutaura, asi nekuti maonekero auri kuita kunze. Your outlook was not very convincing. How do we then control people's perceptions about us? It is all but an illusion. Remember uchiri kuchikoro uchidzidza science wakaita optical illusion. Maziso edu anonyengedzaya, meso anonyengedza, ndo paunozonzwa pachirungu chakutaura kuti all that glitters is not gold. But sometimes it is important to put on those glitters so that people think it's gold. You will need the value that is attached to gold. Zvino perspective zvainoita mumusoro mevanhu inobva pane makudzirwo avakaitwa nekwavakakurira zvichienderana nekusiyana kweupenyu. Perspective yevanhu vanogona kukuona uri munhu ari intelligent, vanogona kukuona uri munhu ari very credible and reliable, vanogona kukuona uri munhu ari very respectable kana uchinge wakanyatsa kubata grooming dzako zvakanaka, especially ukazowedzera ne the proper etiquette. People will think this person is really intelligent, this person is really credible, and people will think this person is really worth of our respect. Let's start with intelligence. Munhu akangwarira munhu wekuti munhu wese
anoda uswedera padhuze naye, anoda kushanda naye, unogona kudzokera way back into your life, kudzokera pamazuva ako ekuchikoro chaiyo, wotoona kuti association yaungade ndeye munhu anoziva muklasi, kuti akangwarira, akachenjera, kana maticha chaiwo anenge achimuda. Kwakupinda pamabasa chaipo nemunharaunda yatigere, vanhu vanoita kunge vanogana a lot of attention around them, vanhu vanoratidza kuti vanhu vanoziva, vanhu vane uchenjeri. Pane pamwe pekuti munhu anogona kusazikanwa kuti ane uchenjeri, asi oratidza sekunge ane uchenjeri nekuda kwemaonekero aari kuita. Tinogona kuzotoziva kuti iyi bharanzi ibhambiwe, abuditsa masoko eubharanzi mukanwa, asi akangonyarara zvake. Ukaona munhu akachinda-chinda, munhu akasunga tai yake, munhu akapfeka bhachi rake, munhu akasunga wachi yake kwazvo kwazvo, munhu akati musoro make makanyatsa kugerwa zvakanaka, kana kuti makabhurashwa mushe-mushe, kana ari mudzimai aine bvudzi rake rakanyatsa kutritwawo zvakanaka. Kana ukamuona musoro make unototi hava vakangwarira, vari kuziva zvavari kuita. Dzimwe nguva kusiri kudaro, asi vangotiratidza maonekero akadaro. It is important that you make people believe you are the human being, you are the person, ndiwe munhu wacho chaiyo chaiyo. And izvozvo unozviita nemataridzikiro auri kuita. And all depending on how you have chosen to represent yourself, in how you're dressing and everything about your outlook. People will view you in different ways. People will see you in different ways, all depending on how you are looking. What does it take for you to look clean and tidy? Zvinombotoreiko kuti iwewe uratidzike wakatsvinda, kuti utsvinde? Zvinoda mari yakawanda, zvinoda uchenjeri huzhinji here. What does it really take? Well, let's demystify things. It does not necessarily take a lot of money for you to look clean and tidy. I know what you're thinking right now. Maybe you're that person who is thinking in your head, ndokwanisa kutenga hembe dzakanaka neattitude, ndokwanisa kutenga zvinonhuhwira zvekuti ndinhuhwirire zvakanaka neattitude, ndinokwanisa kuimprove outlook yangu just neattitude. Hold on. Handina kuti you don't need money to look clean. Ndati inini, you don't need a lot of money to look clean and tidy. It does not take a lot of money. Well, as you improve looking clean and tidy, as you improve on your grooming, ngatitangirei pane zvauinazvo. Ngatitangirei pambatya shoma idzodzo dzauinadzo kana uine shoma. Usanyanya kufunga zviri uko kana uko. Izvozvo zvinogona kuzowanikwa nguva ichikwana, asi zvinoraramika nyore tikatangira patiri. Mbichana tichienda tichinanavira kunosvika tasvika patoda kuti tisvike. Growth is a gradual process. Haungoerekani wakura. Hauti ukadyara mudzi yako nhasi, paunomuka mangwani wato muti wakutobereka zvibereko. Mbichana with proper care, muti wako unenge uchikura. When I am growing in my grooming, pandiri kuedza kuti ndikure munhau dzekutsvinda, ndingadii? Here are a few things that I suggest that you can do. Pazvishoma zvauinazvo, mbatya dzako shoma dzauinadzo, ingomeka sure kuti constantly dzakawachwa, dzakachena. Shoma idzodzo make sure kuti dzakachiswawo dzikanyatsa kutsetseka. Pashoma hembe dzauinadzo idzodzodzo, edza kubatanidza uchimechanisa machira ako zvinofita. Nekuti nyaya ndeyekuti paunopfeka hembe dzako dzakachena here, dzakaainika here, wakafitwa here. Zvinhu zvitatu izvozvi zvine zvimwe zvikabatanidzwa kuumba chinhu chimwe chete, unototaridzika zvakanaka. Dzisiri hembe dzinodhura, dzisiri hembe dzawakawana nemari zhinji, chero yemubhero chaiyo, asi yemubhero yacho kana yakawachwa, yemubhero yacho kana yakaainwa, yemubhero yacho kana ichifita, unonyatsa kubuda zvakanaka. Ndaiti ndikanotsvaka hembe yangu kubhero, ndoona kuti hembe yakakurisai, kana kuti hameno zvayakangoita zvisiri kunyatsa kubuda shape. Kana ndaitenga ngatiti ine $5, ndaisacrifice kuzobudisa pondo, ndoenda kuna tailor, ndonoti ndokumbirawo mundibatiro mucheka uyu zvinonyatsa kuenderana neni,
tailor akundimeasure kuona zvinoenderana nemuviri wangu, kwakuita kuti mucheka uya uadjustwe zvichienderana nemuviri wangu. Ukanoadjustwa zvinoenderana nemuviri wangu, pandichazoupfeka next, hembe yayi inenge ichifita zviri nani. So you need clothes that fit you. Like I said earlier, hembe dzakachena, hembe dzinokufita, hembe dzakaainwa. How do you get clothes that fit you? Well, it's important to take your time when you're buying pieces of clothing. Hadzidi kunge dzakanyanyisa kuwanda, dzinongoda kunge dziri dzinonyatsa kukufita. Do take your time. Patiri kuti do take your time to choose pieces of clothing pauri kutenga mbatya dzako. Variko vazhinji vakajaira kuti kana vachingotenga hembe kungotenga achienda, ngoti iyo ndaifarira iyo, kwakutotenga kwakuchienda, iyo ndaifarira iyo, nekuda kubvunza umwe kuti how does it look on me. Imbotora nguva yako yekungotenga, kwete nekuti wangosangana nayo, asi kutoita predetermine mumusoro mako kuti izvezvi ndiri kumboda shirt. Ndine mashirt ewhite mangani, handina kana shirt yewhite. Rega ndimbotora mukana wekuti ndimbotsvaga shirt yewhite. Kwakutotora nguva yako kungotsvaka shirt imwe chete chete, putting your effort into finding that one shirt. That one shirt will do magic for you better than 5 mashirt awangotenga randomly. Take your time when you're buying your pieces of clothing. Think about it. Usati watonotenga, what is it that I want to buy? Wachifunga paunenge wakutendera wakutsvaga, is it the right thing that I have in mind? Zvino zvese zvatataura izvozvi izvi, ukanyatsa kuzviita nemazvo, ukanyatsa kuzviita uine shungu yekuti I want to become a better person, I want to look clean and neat every time. If you take it upon yourself, uchaona kuti zvinhu zvisina kunyanya kuoma. Usazvitora kunge zibasa zihombe hombe, usazvitora kunge zvinhu zvinonyanya kurema, usazvitora kunge zvinhu zvinonyanya kudhura. Be determined about being clean, being neat. And if you work hard on it, eventually zvinozoita. And like I said, growth is gradual. Saka hazvisi kuzongoerekana zvaita neusiku umwe chete. Hazvisi kuzongoerekana zvaita uchingomuka mangwanani. Zvichatora kanguva, zvimwe zvacho uchidzidza mbichana, zvimwe zvacho uchiedza, kana uchitenga 1 or 2 zvichibatana, after 3-4 times yekutenga zvimwe zvobatana zvichienda. Asi kana uine the right attitude towards it, I want to promise you, eventually you will get to that point pauri kuda kusvika. Well, you can connect yourself simply by looking proper, looking sharp and having the right etiquette. Ukanomixa nekunomingla with the right people when you are looking on point, when you're looking sharp. No one will resist you. You will become irresistible. Asi ukaramba uchiti ano, I don't mind about how I look. Asi woda kuconnectwa. No one will want to connect with you. It is important for you, if you want to grow, if you want to become better, if you want to develop yourself. Look sharp, look clean, look neat. And like we said, it doesn't take so much. It takes only the right attitude and a little bit of resources. And yes, you will look clean. You know, as we are proceeding forward in the next videos, we will now start to look on etiquette. That is quite a broad topic, and we will break it down into smaller segments so that you can start to understand professional etiquette and how it can help you to become the right person you want to be, so that you can understand how it can help you to be a developed human being, so that you can understand how it can help you to become a better version of yourself. I hope masoko ese andatauraya akubatsira kukuendesa pane chimwe chikero chiri nane muupenyu, uye uchimashandisa mbichana, eventually you become the person that you are striving to become. You will grow in this particular year of 2023. Thank you very much for watching. If you have not yet subscribed, I'm encouraging you to subscribe if you think it's worth your while. Also, if you have enjoyed this video, click on the like button below. Recommend the video to others whom you think should also watch it by sharing it, pressing on the arrow icon that is going to help you to share the video with as many people. I'm welcoming to different comments in the comment section below. It could be suggestions.
it could be testimonies, it could be any form of word